hoyo. Ndanga ndichidhakwa varume, kudhakwa zvakaipa, kudhakwa zvisina kana order. Vakomana, president wedu ED havasi kurara sekune sikati, vachida kuti vanhu veZimbabwe mageto itsaya asiya zvinodhaka. Ngatisiya zvinodhaka vakomana, president wavo nehope ava. Ngatisiya zvinodhaka varume. Wandasiya vakomana. Wanga watondikanganisira life yangu, kutuka vanhu vakuru, kutaura zvisiko. Ndiregererewo vakomana. Asi handina kurohwa, handina tomborohwa. Handina kana kumboiswa nagwati zvaro. Tinoda ngoti mese mageto itsafanhako. Siyai zvinodhaka izvi, zvinokanganisa. Ona ini ndanatopinda mudrain pasi petrain chaipo nekushandisa zvinodhaka. Saka inini ndato decide kuenda kubest rehab in the world chaiyo, international rehab. Ndasiya vakomana, ndasiya. Chandinoda ngotaura futi ndechekuti mukadzi ndichiri naye achiri kundida. Ende imba ndinayo makizi. Okay, ndamasiya pasi pemeti. Plus mwana ndewangu ndatomutengera mazepi vakomana. Ndiregererewo vanhu ndiregererewo. As the leader of the youth, siyai zvinodhaka vakomana, siyai. Baba Mande Baba Mande Baba Mande